Whatever we do here, participate. Amen. In the name of Jesus. Yes, Papa. Are you still there? Yes, Prophet. Let's go to verse number 7. Chapter number 7. Verse number 7. Makarobosata. I feel the anointing of God is so strong here. I hear somebody. Chapter number 7, verse number 7. Wapo ipapo? Yes, Papa. And Noah went in, and his sons and his wife, and his sons' wives with him, into the ark because of the waters of the flood. Of the clean beasts and of the beasts that are not clean. Yakune mukaza katochena netsina kuchena. Zose dzakachena netsina kuchena dzakadzi ngadzitenerwe muareka. Hello. And of the fowls and everything that creepeth upon the earth. Kunyange chinokambaira kunyange chinoumburuka paguruva chakadzi ngachipinde muareka. Ndova are no avarado. My way. Are you still here? Are you sure you're here? Alright, nasendi yuku pari zamu mbari zero nasenda kamboita. Woku pari zandi chito rova pamushit. Saka Bible ngari gari paduse usafari. Don't bonzo to close your Bible. Nas ngari gari paduse niwe. Because tiruku famba tishungo enda takadaru. Pakatanga kutaurwa nyaya iyi mvura yanga isatanga kuonekwa. But mvura payakatanga kunaya. Areka yavhurwa. Muka dzese dzaka attractwa into the ark. I hear be somebody. Yes. Muka dzakatanga ku attractwa dzichipinda muareka. Ameno chakaitika pati mvura padzakaona mvura ichitenge pane zviri kuitika. Dzakanzwa madziri kuti ngatitevere Noah. Ndakamboti ndakatarisa rimwe firimu ndikaona Noah achifamba but paine mhuka dziri kumuteera dzichingomhanya dzega kungopfuura nepanapa vanhu vakatanga kumhanyira areka yaNoah. I hear somebody. Yes, Papa. Inzwai vana baba nana mai zvaakuitika muMMCN mazuvano zviri kuitika ipapapa. Handisi kukatyamara, ndiri kuziva kuti Jehovha pane chaava kuda kuita. Aiwa, ndati ndiri kuziva kuti pane zvaakuitwa naJehovha because guta rega rega rataakusvika kungonopfuura kwaNoah mubhuruwayo. Unoona large city yakarembera neseri kungopfuura nemukwekwe pamuseum kungopfuura nepa Cape Town kungopfuura nepa Botswana pane zviri kungoitika. Why? Mhuka dzese dziri kunzwa kuti there is a calling of God upon Noah and it is our time to rush to the ark. Yes, something is about to happen. Yes, Papa. Ayayaya, pane zvaakuda kuitika, pane kurwirwa kwaakuda kuitika. I hear somebody. Mwari zvavanoita vanotuma munhu panguva mwaka nemwaka. Season yega yega ine munhu anoiswa ipapo. Ndati uri pano here? Can I release the MMC and season? Yes, Papa. This is our season. Nguva yega yega Mwari vane munhu wavanotuma. Vane nguva yavanorelease munhu. Pavari kurelease munhu vane chipackage yavakatakura yavari kuda kusazikisa. And havango releasei munhu pasina chiri kugadziriswa. Nguva ino pane areka ya Noah yareleaseswa. MMCN is the ark of Noah release for this generation. Yes, Prophet. Aya. Uri pano mudikani? Yes. Saka ipapa pari kunzi ngadzitenderwe dzese. Angari mukati. Maybe manga mapinda katsuro. Pakanopinda imomo kachifunga kuti ndatiza. Number 1 kari kuti ndatiza mvura. But number 2 kari kuti ndatiza kunyange neshumba dzinotidya panzapa. Nembwa nechii zvinodya namakava nemapere. But pakari kupinda mukati kari kusangana nebere rakashama musoro. Kari kuti nai vadzikane ndagona here kupinda muno. Iwe tsuro wagona zvachose. Yeah. Yes. Kunyange nekame kamhuka kadikidiki kanodyiwa nezvese kari kuti kachipinda kachiona my way pane zviri kuitika munomu. Kunyange nefish iri kuti mvura yangu iripi iri kuona hamuna mvura but iri muareka. Fish kana wa muareka muno whether uri mumvura kana hazvichashanda zvekuti inoraramira mvura iwa muno muareka mune zvirimo.
Yes, Papa. Ukazotarisa zvakanaka pakona peareka apa. Pane ka small dam kakaiswa na Noah kekuchengeta fish. Yeah. Nemhuka dzinorarama nemvura. Yeah. Why? Every provision for every animal is right there. In the... Amen. Vana shumba iri kupinda ichismaira so. Pairi kutarira nyara ichipinda iri kunodongora iri kuona tutsuro turimo vana zebra varimo iri kuti nhasi ndinotosvaira vashumba mamapinda munomo muareka yanova vamasangana navo vari muno vadaidzwawo semi yes papa hazvina ndaa nemutekwa-tekwa kutekwa-tekwa kwamunoita kana mapinda muareka yanova mazino anovharwa ndati kana mapinda muareka yanova mazino havavi kunyange mukaona katsuro kakazembera pamuri kari muareka yanova hakadyiwi makaropa payalahaya kapinda muareka kauya kuzowanda auya muareka yanova muno muMMCN wedha wasangana nemuvengi wako muno atouyawo naye kuzowanda handina here auya kuzowanda pano ndati mhofu muri pano here ndati shumba muri pano here mazvimba kupa muri pano here welcome to the ark of Noah welcome to the ark of Noah mapinda muno zvekwamusiya mwa hazvichashanda muri muareka ya Noah amen chiri kushanda muno ndino provision ya Noah chete kana Noah nhasi akati muri kudya dhaga shumba zvenyama motokanganwa modya provision iripo iyoyo ndina ari pano here ndati ndina here ari pano yes areka ino yatandavadzwa kumativi mana enyika that's why kuno gwero nditenderewo ndirumureiwo ndigone kutaura ndichirungu because hatisina hatichabata mashona chete kana mandeverega but we are covering right across the whole world yes, allow papa. Me to speak in English yes papa because we are attending a diverse of audience some are watching us from other countries some from French speaking countries yes papa are you here somebody yes when you are here in this ark it's an ark of protection I hear somebody. Yes, Papa. Lion, as you came here, whatever you find here is preserved. Whatever you find here, it has got a tag to say, touch not this one. Touch not this snake. I don't care how much you hate that snake, but when you find it in Noah's ark, you don't kill it there. No, this one has been preserved. Yes, Papa. Everything you find here is under preservation. Amen. If you fail to eat it outside, when you come here, it's not audible here. Yes. Chapinda muno muareka achichadyiwa. Ndechembeu. Iri chamwari bhururu ndiriwe mbeu paunondiona ndakadai. Iti mwari wakandichengetedza ndikapinda muareka yanova muno. Kuzoita mbeu yerudzi ruri kuuya rugadzirwa naJehovha iti ndakasiyirwa mbeu taurira HIV kuti unogona kunge uri muropa rangu izvozvi asi mhosva yavakaita ndeyekunditendera ndichipindawo muareka muno pandapinda muareka muno ini handichafa nekuti munomu ndiriwembeu till HIV AIDS Yes. That the moment I go into the ark of Noah, yes. I am safe. Yes, Papa. Amen. Tell every demon from your ancestors. Tell it you failed to allow me to come in. The moment I entered that door into this ark, I am going. Yes, Papa. I am going. I am going. And listen. God did not stop the flood because people and animals had entered. But the moment
areka yazara nemhuka naNoah. Mwari pakati Noah chivhara door. Ndakuda kuwanza flat panze. Iwe namo haisi kuzomboshira short. Remember takadaro gore takatarisa naro iri. Harisi gore rembishana, igore rikuzi the just shall live by faith. Yes, Papa. Ah, in this coming year, the just shall live by faith. Yes. And the Bible also says, those who say they are standing, let them really mean it. Unaenda kuna vakorinde. Kuti uyo ari kuti akamira, ngachitomira. Yeah. The time where we are in, the year we are going in, is going to be a year of tough times. But listen, Noah's ark has been prepared for this. Yes, Papa. Pane areka yagadzirwa. Why? Because flood ikashaikwa, areka inonyura. Yes. Because areka inoshanda maringe nekunge mvura yakawandisa. Yeah. Operation ye areka inonatsonakiza kunge mvura yakawandisa. Yes, Papa. Saka Mwari vanoti Noah chivhara madoo, ndobva Noah avhara madoo. Achipedza kuvhara madoo, mhuka dzese dziri mukati dzinotanga kunakidzwa. Panonzi pakapinda mhuka dzakanaka kunyange nedzakashata. Hey, muno munogona kupinda mumwe munhu waona kuti uyu munhu handidi kana kumuona, but kana apinda muno akutooneka. Hakuna wa unogona kutarisira pasi apinda muno. Yes. Hakuna anodzingwa apinda muno. Hey. Yes. Iareka ya Noah inoishi. Ngati iareka ya Noah. Yeah. Anozitendera mhuka dzakashata nedzakanaka ngadzipinde muareka. I hear me somebody. Yes, Papa. Saka hakuna babuni rinogona kufanira kunongedzera rikaona kama kanhu kari moro kanongedza kuti you out, out. Babun, keep quiet. Yeah. Babun, keep quiet. We are in the ark of Noah here. You have no right to chase me from this ark. Unoda kuti ndiende mumvura iyo, unoda kunisaidzira muflat. Andibvi muno, andibvi muno. Yes, Papa. Andina kwandinoenda. Maka baba ya sataraha. Kuyange ni shumba ikadzova. Iri kucelebrate, haisi kupopota. I hear me somebody. Yes, Papa. Ayo. Muno wana baba nana mai ndeve kutosununguka kubva nhasi. Put up your smile, chest out. You are in the ark of Noah. Yes. Nobody can say anything. Yes. In the mighty name of Jesus. Amen. Kana uchi asha nyatso asha nemoyo wese. Uchiziva kuti ndiri kuzviitira prosperity. Yeah. Whatever I am doing, andisi kuda kuonekwa nemunhu, because iye wacho wauri kufungidzira auyawo kutozowanda. Saka hakuna auya kuzoona mumwe munhu, wese ari ndakataura ndikati mumwe nemumwe pamubhedha wake. Ndati mumwe nemumwe pamubhedha wake. Are you here? Yes. Mumwe nemumwe pamubhedha wake. Gomera uri pako. Unoona vanhu vachikwashanyuka nedipi richichururuka mvura kuda kunomusa. Iwe gara pasi nedipi rako. Sia kunyange ukanzwa achigomera sia akadaro. Yeah. Manesa ari kuuya, ndiri kuuya ndichifirita. Manesa ari kuuya ikoko. Sia achigomera akadaro, ramba uri pamubhedha wako. Ramba wakachingamidza dipi rako ripinde zvakanaka. Uri pano here iwewe? Uchakanganwa nguva yekunwa mapiritsi nekuda kuatenda vamwe. Wabvapa waenda panawe ari kuhotsira waakumhanya kuno. Aiwa. Mumwe nemumwe pamubhedha wake. Why? Tiri muareka ya Noah. Ndati tiri paiko. Areka ya Noah. Tiri paiko panapa. Areka ya Noah.